aiwa ndizvo Sekuru makadini aiwa ndiraitwa kasimbere mufuni ndiripo ini munokuza kuti vanhu kazhinji tikangoita dare renyuka vamwe vakazona kana mamwe matare atinge takuita anobva kuti koye patituiriku saka kazhinji pamwe tinenge tisina mhinduro uye zvakare vazukuru tinenge da kuti vagare vaziva kuti imimi seng'anga nedzimwe ng'anga dzatinoshanda nadzo amiite minana amiite magic munongorapa vanhu uye kana vanhu vachinge vapora zvinozoonekwa chi nekufamba vakatowanda vanhu vaitonetsa kuti Sekuru tira kubuda obuda vazopora kunzi Sekuru hatizoshanda basa ende uyezve sipanapatimanikidza kubuda pamidhi munhu anoya ega Sekuru ndafunga zvakati totobva totorati katibudise pamidhiya hatiite zvinhu nokumanikidza munhu anouya ega enda mwana kazhinji pamwe andayaune kunewe inifoni yangu Sekuru haimire kuri denda kwaSekuru Kanengo ndabuda pamidhiya denda kwaSekuru Tashu ndabuda pamidhiya vanhu hanzi kana iwe usiku handiendi saka aiwa tinotenda anzi nyama yakanaka inozvitengesa ega handiti ka aiwa tinotenda Sekuru ini handisi kukambena kuti ndogona basa kana kuti ndi number 1 anzi anotamba bhora hazvizivi vari kunzi ndaona kuti apa bhora rokuita sei rokutambwa saka inini matambiro andikuita panapa ndimi ndinoziva ndimi chakomenda kuti Sekuru muri kugona kana ndamusi ndinotenda mazukuru vangu isi ndinovatenda tinotenda tiri kuona muzukuru adzoka takambotanga chikamu chekutanga nenyaya yesatanism dare racho rapapi zvandaida inini takanopisa satanist pamwana mwana mudiki kana makore manganika mwana kane 8 years alright kana kunzi mwana angaite drama kana kuti mwana anganyepe kuna zvinhu zvakadaro kufunga mwana aishushikana mai vakabva kuSouth Africa vakauya pano kuti Sekuru batsira mwana wangu tapedza basa rapera chinhu chasara musana nenzeve ndozokurwadza but zvaaita zvakapera handiti regai tinzwe kuna mai vanhadzi makadii isusu sekutaura kana aita kuna Sekuru takangotanga nyaya isusu tiriwo nemakuhwa tinge tichibvunzwa zvapapi kunyange zvedu vanhu vachitinetsa kuti nyaya yazonge yapapi pamwe pacho tinenge tisina mhinduro ndafara kuti madzoka zvakare kuchikamu chechipiri mwana asei zvinezvi mwana anani zvake kurota kuya kwaaisiita ayo kubva ngobatsirwa kwakaitwa naSekuru ndofunga zvakazongoitika kawani nekuti pesa apa patakauya tichibva kuSouth Africa akanga asingarakidzwe kuti fesi ndeyani asi zvino akutotaura kuti zvakazongoitika tikatuta uya kuno achitotaura kuti ndikutoona kuti ndini ngandosvika obvisa masiki yake zvaakuchiburitsa picture kutoziva kuti ndiani ndimainini wake vani ndo vanenge vachitotaura naye asi obvawo kubatsirwa kwaitwa naSekuru aiwa izvini zvakuti haachazviona kutorarawo mune zvakanaka ndinoziva ndati kuti haisi nyore kubuda pachena kudai kuti ndoda kubatsirwa dambudziko rangu imimi semakatora danho rakaita sairiro kuti ngandisekwe ngandishorwe ngandirumbidzwe asi regai ndinobuda ndichibatsirwa naSekuru Kanengo pachena muri yeZimbabwe chiona chakanyanya kuti ndidaro munoziva kuti haisi nyore kuti uchiona mwana akadai ane 8 years achitaura mashoko akadaro mashoko anorema wonyatsoona kuti iye zvinezvi mari handina munhu angakwanise kundibatsira ndiri ikoko kuSouth Africa ndaitombodzama kumboti mapostori asi ndakatoona kuti hapana saka ndakatonyatsoona kuti chekunyara hapana chekutya hapana chandiri kuda ndechekuti vana vangu vasunungurwe nekuti iye muroyi wacho ari kuita izvozvo ngaauye pano abviswe zvinhu zvake uchasi muchidimbu dambudziko remwana zve rakatanga sei kune vamwe vanenge gona kunge vasina kumboona pakatangira nyaya paye dambudziko remwana zvakatanga musi wa 1 January kaNew Year iye ndo matauriro ake anoita kuti ndosvipa zvakatanga saka ndofunga mwana akamboita 3 weeks akanyarara saka chakazoita kuti ataure handichaziva kuti musi wacho akanga aita sei ndibva ndamuti nhasi uri kurara pasofa nekuti une musikanzwa ndobva nditi mama munongonditi zvenyu ndirare pasofa pese pandoendichi ndakarara pasofa apa kuna vanhu vanouya vachinditora
ndopandakachega ndinyatsoteerera ndikati unai uchitorwa nani zvikanzi pane vanhu vanenge vachinditora vanenge vakapfeka zvinhu zveblack magauni eblack vanenge vakavhara kumeso nemamaski vanhu ava vanenge vari varume vanokutora vachienda newe kupi zvikanzi vanoenda neni kunonzi vanoenda newe kupi zve kunonzi kuchi hanzi kunonzi kugold world kwakaita sei kunhu kwacho zvikanzi kunenge kwakazara gold chete kunenge kuine vanhu vanenge variko saka ndopandakanda kunyanya kuchimubvunzisisa mwana kuti ndinyatsonzwisisa kuti no zvinhu zvakadai mwana uyo handifunga kuti anombozwa chinonzi gold chi ndopandakatanga kuchitosimudza musoro kuti hakuna zvinhu zvakadai saka ndopandakachitanga kuramba ndichingobvunzisisa mwana saka panguva yachona semunhu ndanga ndiri kure zvinoita sei ndaitomboita dzimwe nguva mavhidhiyo kona Sekuru Kanengo akati aiwa uyai naye chi mwana uyai naye tibatsire mwana ndokuzouyawo kwandakaita ndakangokwira bhazi handisina kutombotarisira kana kuti hanzi mari yekudzokesa kana kuti kudi ndakangokwira ngoti ndakungoenda nemwana kungoita kunge benzi zvekuti izvozvi kutaura kunoku ndanzwa nemamessages evanhu vanenge vachindifonera kuda kunzwa kuti zvakafamba batini hangu handisi kupindura nenyaya yekuti harusiriro rudo kana waisambotaura neni pesa apa nekuti nhasi waona kuti ndaapa mhepo konoda kutaura neni chii saka ndomamirira akaita nyaya tinoimba kuti minduro vainzwa ndanzwa muchiti chishuwiro chenyu ndechekuti munhu ari kuita izvi auye pano handiriya rengai tidzosere kuna Sekuru. Sekuru Kanengo muzukuru ari kuti nini ezvinezvi mwana kunge matanga kumubatsira munhu yakabvisa maski ndokuona kuti ndinhingi icho wani amai vari kuti haisi nyore kuti mwana wangu ane 8 years ararame upenyu hwakaita saiwo chishuwiro chavo ndechekuti iye munhu ari kuzviita izvi atsikewo mudare ngawe tiutarisa kuti anofanira kuuya ari kutozvinzwa izvozvo kuti chabvundoka anouya kuranyidza chitopedza sezvatakaita adimaya ngawe saka tichamupa madhezi mashoma kuti asvike papi pano tichaibudisa futi pati 3 tozenda pati 4 kuti munhu vazukuru vangu aita sei auya apa kwakazauya aiwa tina munhu anodambouya anouya handiti saka zvekuti ima akatombotaura naye pafoni yakatonyatsotaafoni kuti akatapa media kuti ndakataura handina kutaura naye ini ndokuita kuti ndu vangu ndakanyarara chete ndisaka mutomazoa ndoti kamhai shonga nge ikapera shonga nge ikapera nomai ati aite sei auya handiti aya tinotenda Sekuru. ndatenda yakatanga sei nawe nauya ndisvitsa pano paSekuru Kanengo ndofunga ndakatombouya pano gore rapera muna pakati paSeptember ndanga ndine mwana wangu mukomana festival yangu inini munhu akanga ane zvaingomunetsawo kuti nhasi akashanda basa mangwana rapera munhu aingogara achichema kuti ndiri kunzwa kupera simba achingochema nemaziso achingodini nekuti ndine vana vatatu 2 vacho vakutozvishandira saka takambotanga tichamboenda kumapostori saka mapostori munoziva kuti vanongotaura zvakasiyana siyana vakanga vachingotaura kuti aiwa vana ava uyu mukomana uyu ndezvekumusha kwake zviri kudini zviri kumunetsa ndezvababa vake saka ndopandakazoti saka iye musikana anoteera mukomana uyu ndopaakazoti mama wena tinenge tichingoona mavhidhiyo atinenge tichingoona pasocial media kuti adii tambonozamawo Sekuru Kanengo anhu kanangoti alright ndobva tatsvaga kamari katakatsvaga ndobva ndauya nemukomana ndakabva ndasvika ndobva ndaenda kumabvuku ndokunogara mai vangu ndobva ndafonera hanzvadzi yangu anogara kumacheki ndobva ndakamuti mama muchiona ndauya kudai ndauya nedambudziko remwana saka zvandauya nedambudziko remwana ndangotiwo semubereki tobuda hedu tofamba tese chi pamwe chete muchinonzwa kuti chiri kunetsa pamwana chii mama akati handikwanise kuti ndirambe ndobva tauya tese kunoku
saka ndombotidzoke kumashure mbichana ndisati ndabva kuSouth Africa ndine urongwa hwekuuya nemukomana iye mukuru uyu chikoro chakanga chakuda kutonovharwa ndo paakatanga kunditi mama pane munhu anouya pahwindo achindishedza achinditi come. Saka munhu zvaanoita anenge achichinja maziso ake achiita pepo achiita sei. Saka ndo pandakabva ndatoti nekuti mwana ndakandine urongwa hwekumusiya kuSouth Africa ikoko ndo pandakabva ndati mwana handichamusiya ndobva ndamirira kuti atanga apedza kunyora ndo pandakazoya navo vese ndasvika pano ndo pandakabva ndati kana muchikwanisa kuti mupinde paglasi ndobva tapinda paglasi ndobva taona zvatakazoona ndobva tazopinda muno mudare ndina mai vangu nehanzvadzi yangu nemwana wangu vana vangu vese vari 2. Sekuru ndo pavakatoti naye musikana vachireva kuna mai vangu zvawaona pagirazi iwe dai ndakutaurira nemuromo unge uchizvibvuma here. Mai vangu akati kwete ndandisingadini ndanga ndisingazvibvumi zvikanzi alright. Ndobva tamboita zvatakaita ndochibva ndazodzokera hamwe nekuti ndaidzokera kubasa. Ndadzokera kudaro mukomana wandakanga ndatanga kuvinga nedambudziko rake akabva aramba kudzokera kuSouth Africa nenyaya zvaakanga aona papi paglasi akati aina hangu handichadini handichadzokeri ndobva atongosara kuno. Saka ndichibva ndadzokera kune mwana musikana tasvika pai ndo paakatanga akanditi mama dumbu rake rakabva ratanga kuzvimba, dumbu rake rinozvimba ndobva atomboita 5 months asingaende kuperiod. Mama ndiri kufamba mwiri wese kochi ndiri kufambwa kunhengo yake anenge achikufambwa mwiri wese. Taura kuti chirega tigotsvaga mari ugodini ugodzokera zvakare. Ane makore mangani? Ane 19. Ndobva ndati atozodini tozodzokera. Saka uyu mukomana uyu kudzokera kwatakaita zvakambenge hazvo zvambotizii nekuti ndine mishonga yandakambenge ndabva nayo kunoenda yemugeza. Saka yakazenge yapera tatogarawo zvedu ndofunga panew year ndobva zvakatanga ina hana kunditaurira mwana ushu. Saka pakazoti ndofunga pato pakati paJanuary zvekunana kuma 18-20 kokoko ndibva ndatomuti iwe unonyanya musikanzwa nhasi hausi kurara pamubhedha unorara pasofa. Ndopakanditi mama munongonditi zvenyu ndirare pasofa ndinotya. Ndikati unotyei? Zvikanzi kune vanhu vanondivinga mazuva ese. Vanhu vanouya vakapfeka zvinhu zveblack vanomboya kana kuti vari 10 dzimwe nguva ndotonoya kana kuti vakawanda vosvika hanzi vanongondibata kumusana kudai vobva vaenda neni hanzi kunonzi kuworld. Kana vaenda neni kunonzi kuworld kuya ndikasvika ikoko kwakazara gold. Saka zvakakazara gold vanobva vaisa ropa muglass vobva vanditi inwa. Saka inini ndinoita sei? Ndinoramba. Saka hanzi vanenge vachiti drink the blood, drink the blood, drink the blood. Saka inini ndinobva ndadini? Ndinobva ndaramba. Ndopandakamuti kunguva yesei wakanga uchidii kundiudza kuti ndozviri kuitika. Zvikanzi mama ndaitya nekuti ndakaudzwa kuti if you tell your mother we're gonna kill you. So ndaidini? Ndaitya kuzvitaura. Ndikati alright, kubva nhasi zvinenge zvaitika unenge uchidini? Unenge uchinditaurira. Saka kubva musi wacho naiwa zvaiitika iwoyo ndakabva zvinondoita sei handina kana chii chandinacho ndichibva ndatsvaga bute. Saka ndaiti zuva rega rega ndaigezesa mwana bute ndomusvutisa pakutorara. Ndikanga ndamugeza bute ndikamusvutisa aiwa hakuna chinouya. Musi wandinongoti agendiregedze ndimboona kuti anotoya achiti ndandavingwa. Saka dambudziko iri zvariri kuita riri kubata mhuri yese. Riri kubata chero nevamwe vana vevanin'ina vangu. Nekuti kune mumwe gotwe wemba medu ndofunga pane 3 weeks akatomboya akatoita zvekutotembedzwa asi kunzwa zvakanaka mwana aingochema nekuti pawo. Ndobva auya ndobva abatsirwa nasekuru zvokuti kana izvo pamwe sekuru wakamuona mbona kuti karamba katosimba kamwana kacho zvapera zvakadaro. Saka inino mazuva apera acho naiwoyo musikana akuda kuuya ndakamuka ndakagerwa kugotsi. Ndichibva ndatoshamisa ndakadoedza kunotsvaga bvudzi kuti bvudzi handina kuriona kochi. Saka ndine taimewo inini pache zvangu
ndine time yekuti ndinogona kutanga kana kungozvimbirwa dumbu kunge munhu adya musiyo andirari ndinorota kana nyoka dzichindirwisa ndinonzwa dzimwe nguva ndinogona kuti kana ndikambobatwa kana nemanyoka ndinongotanga kungoti manyoka then zviri kunyanya kuafekta iye musikana uyu ndiye ari kunyanya kuafektwa nazvo kuti akada kutanga kuti makumbo ari kurwadza anenge achirwadziwa nemakumbo akada kutanga kuti imo mudumbu imomo munenge muchimurwadza anenge ipapa anenge asiri kutodya asi anenge achitorwadziwa nemudumbu achidini saka ndo dambudziko rachona iroro ratiri kusangana naro mumhuri. Alright. Mawanjeje. Saka izvozvi mwana uyu ari grade 3 anodzidza ikoko kuSouth Africa. Saka ndakatonokumbira kuchikoro. Ndokumbirawo mwana nenyaya yekuti dambudziko kuti ndichamusiya ndakangouya ndakangowana mari yebhazi chete nekuti ndakaona kuti ndikati musikana adzoke kuno kukachona hakuna ari kuzvimiririra chiregai ndiende pamwe ndikanotaura nasekuru pamwe nyaya dziya dzingakurumbidzi dzafamba saka ndakanokumbira kuchikoro ndopakati aiwa matambudziko anenge akaita aiwa takurai mwana mumbonodini mumbonofambira mwana ndokuuya pandakaita. Saka kuuya kwaakaita akambosvika achibva ambobatsirwa nasekuru musikana ndobva zvatoita zvakanaka ndobva atoyachita aiwa ndaaraiti zvinhu zvese zvaatoraiti saka kudzoka kwaakaita kuSouth Africa ndofunga kwangopera 2 days zvatanga ndiri kunzwa kufambwa ndofunga zvakabva zvatoita wesi nenyaya yekuti pamwe vangu vari kutozoti tiri kuno saka ipapa marimwe zoro akanga achiti ndakangotega ndivhure maziso kudai kwakutoona kumusoro kwangu kune chimhuka cheblack chakanga chiriko. Right. Now we maitaura zveinasana nditaure ndini ndoda kumutaure munhu unoona pagrass ari kushandisai because munhu anoita zvinhu izvi ihama yako iwewe. Ndakaona munin'ina wangu anoteera mashure mako. Very good. Ndiye ari kutada kutengera mai motikari. Ane mari yakawandisa. Mwana uyu anotaura zvinotyisa. Saka tinofanira kuti tizvibaradze zvipere. Takataita kuunosoda kuti iye achepapi? Pano. Uda tiite sei nemunhu muzukuru? Ini hangu sekuru chandanga ndichimboda ndechekuti mumudedze auye pano. Mukurukudzana nesi. Tokurukudzana otauro tozwa kuti akazviwana kupi. Zvakatanga sei kosei ari kuzoafekta vana ende vana vangu vachona ari kunongovaafekta vese. Ari kupi zvino? Ari kuSouth Africa. Saka ndonhau iripo. Saka aiwa rega tichiita basa tatofumura izvi tatopedza chiregai tichiendera mberi nebasa zviendera mberi. Chekutanga ndiri kutenda channel ya mukoma Robert tapfuma nei vanhu vari kuramba vachienda kunosubscribe vachiona nyaya dzechokwadi nyaya dzinonakidza nyaya dzinosiririsa kweduwo ndikuona maviewers ari kuuya akawandisa saka ndinokutendai ndoda kuti vazukuru vangu vari kunze kwenyika nevari kuSouth Africa nevari pasi kuti vazukuru vangu vese vari pasi rese renyino nenyika endai kuYouTube ya mukoma Robert munonzwa nyaya dzechokwadi kwete nyaya dzekugadzira dzekuda tanzi n'anga ite mari kana kuti Sekuru Kanengo vatora vanhu madhirama. Makaona nyaya yabuda pachannel ya Sekuru Kanengo TV nepaRobert tapfuma nei nyaya iyoyo inyaya dzechokwadi saka ndokumbisa zukuru vangu mupote musubscribe kuti musajambwe nenyaya zvinhu zviri kuitika munyika kuna mwana matambudziko kare vazukuru vari kunze amboti Sekuru Kanengo vakuita madhirama vari kutsvaga vanhu ini ndakatumwa naMwari nowadzima titsvage vanhu tisatiite dhirama. Makaona taita nyaya yatinge tabudisa pamidhe inyaya yechokwadi zvinhu zvezvitoitika mukurarama muvanhu. Yamene muzukuru wangu wabva kuSouth Africa zvisima zvandikiita kunzvimbo yakabva kurefu
ungabve kuSouth Africa zvezeta drama kwete ndifunga kuya kwanongwaita zvinhu zvakurwadza kuti arge ndiende kwasekuru Kanengo ndinobatsirwawo kuti dambudziko rangu riite sei ripere. Saka handina mashoko akawanda, ndinotenda nokuti vanhu ngatiendei tose nouwandu hwedu, muende pana Robert tafumanei, munonosangana nyaya dzakasiyana siyana, nenyaya dzinomutsa tsitsi, nenyaya dzinorwadza. Pane imwe nyaya ndikazoona imwe yakazonditira vakomana Robert Swakomana imunhu akaija zvinhu zvakaora mai vakazoya panapa ndakazoona vhidhiyo racho vakomana ejeje ndakatya hana yangu yakarova. Saka munhu anosangana nenyaya dzakasiyana siyana ende uyezve kuna vamwe vanhu vari kundideedza kumamedias kuti Sekuru yati kuitire mavhidhiyo ini ndoshanda naRobert naSekuru Kanengo TV anova PK ndianenge achitora nyusi dzangu, handidi mamwe machannels anoti Sekuru tayazotora mavhidhiyo. Kana mune nyaya dzenyu fonera Robert kana PK mumufonera munobatsirika. Dzizhinji nyaya dzandotora panapa hadzisi nyaya dzinobudira mudare. Vazhinji vandofonera Robert we tikumbira ende kwaSekuru Kanengo, vazhinji vanenge asina mari. Robert tikumbira ende kwaSekuru Kanengo, tine nyaya yedu yakati Robert ane vanhu vari kuvhorontiya vega kuchibudisa kuti Sekuru ndatambudzika nekuda kwedambudziko, kwete kuti Robert kwete kuti mozotapiwengana Robert kuti Robert wazodiwa. Ndoda kuti ipapa komana muparambe muchipadzokorora vhidhiyo nguva nenguva zvandataura izvi, mupakata mupa rambe muchipaposta kuti ndo mafambiro zvoita. Ini ndinoshanda naRobert tafumanei naPK. Tinotenda.